Maibhanda munofanira kuziva chinhu chimwe kuti Gurundoro haapindurwe. So she decided to respond pane zvakataurwa naTatalicious neZuro. Homwe vedu dei mangosiyana nazvo nekuti pano pachazotorira munhu achiuya nemabhegi eevidence. Welcome back to your channel kuti hatisati tamhoresana kana vedu we. Please don't forget to like and subscribe. Macomments enyu anotipa motivation tizive kuti tiri kuita zvakanaka here kana kuti what should we change. Okay, so Gurundoro and Maibhanda vapindura. The previous video that you watched, Tatalicious akati zvoni Baba Bhanda vakadanana na Brian, or actually vakarepa Brian. Brian achangobuda muchikurubhi ari kuti akatanga kurariwa navaBhanda ava. VaBhanda havasi munhu wechechi zvekutodaro, uye varume vakawanda vanogara kunana USA kunana Britain uko vanenge vari panzara, especially kana vasiya madzimai avo kumba vakangowana anything chine buri chero mwena wemajuru vanongoita. Ndo mashoko aGurundoro aya. Saka maibhanda vabva vadecida kupindura ivo ndokunyora vachiti, Gurundoro, I told you to leave my marriage alone. Waneta kunyarwa nene haikona. Vanhu mukanyararirwa munofunga kuti muri kutyiwa. I am seriously going to hunt you down. Wakuda kuienderera murume iwe. We don't know you and we have never met you, but you speak like you know us. Why did you delete the reel you did before? Uchindituka. Karawaziva kuti USA citizens don't need visas to come to the Scandinavian kwawakawanda. Vanyora in capital letters kuti my US citizens vanogona kuenda ikoko Scandinavia ikoko. Hannes and police in Sweden confirmed that you escaped mhosva dzako. Now you want to keep damaging my husband's reputation because of your crush on him. Imi baba imi kwanai. Wakamboti Brian airepa ma-inmates kuchikurubhi 1. Now wakuti sika na Bhanda. Naye imi, saiko murume wangu achingotaurwa pese pese. Yet he does not speak to none of these people. Zvaitori mhosva kuita ma-good looks. Saka maibhanda vari kuti chikomana Bhanda ichi chiri kudiwa naTatalicious. Saka that is why he's doing all that and saying a lot about vaBhanda. And Brian uyu anga ari kujere ndiye aitorepa mama inmates kureva kuti iye ndiye anoda zvekurara nawo mwarume. Asi Tatalicious neZuro akati ivo vaBhanda ndo vakatanga kurara neshure ya Brian. Vapedza papo ndipo vati Brian avaitewo nekuti ivo vanozvifarirawo. Zvinhu zvaTatalicious wedu mashoko acho anorwadza. Saka mai ava vatotaura nemapurisa kuSweden, ndobva zvakonfirmwa kuti chakaita kuti Tatalicious atize kuSweden inyaya yemhosva dzake dzakawandisa. Yesterday she confirmed kuti kwaari kwakangosiyana siyana these days. He is traveling a lot nenew boyfriend, saka chaiko paari chaipo amugoni kupaziva. Vanyora zvakare vakati haiwa Gurundoro ndibvireipo. Just because you are living a lie, creating lies about me is never gonna make you a woman. Produce kama V11 acho of all the nonsense you have said about me nemurume wangu. Iwe waistoka murume wangu kuMessenger until he blocked you behind you're behind ukarwadziwa ukati the best way is to create lies about him. You will never be a woman like me and you will never have a man like mine. Kusanyara. Wakaita lucky kuti you spread your lies during COVID because I reported you to Northland police in Sweden and I found out that you had tons of cases that you ran away from. Watanga futi. Ndirikuda kukuhunter down and I will come and sue you in person and we will get that docket from Sweden to wherever you are and get you in trouble. This time, hakuna COVID. I'm going to hunt you down. Go right ahead and block my account, but I am going to hunt you down. Ndo mashoko amaibhanda vatsamwa zvikuru vakati inyaya yekuti iwe Tatalicious wanga une crush navaBhanda. Tatalicious kuri kunzi akavasendera messages mamwe acho taticha maisa apa
apa pane mascreenshots acho but ane zvinyadzi zvakawandisa. So astoka vabhanda kudaro mai vandobva vati aiwa izvi hazvina kunaka kusvika baba ava vapedzisira vadini vabloka vakati ini zvechingochana handidi. Saka izvozvo ndo zviri kunzi zvakarwadza Tatalicious ndosaka akutaura zvakadai. So izvi akataura zvakare akati mai bhanda vacho upcoming artist havagoni kana kuimba zvinziyo zvavo hazvitombomeke sense. Kuri kunzi zvakare ivo maibhanda ava vachinja machechi kakawanda nekuti since vaziva kuti murume wavo anodawo kudanana navamwe varume, ivo vadecidawo kudanana nezvikomana zvepraise and worship. Saka kuri kunzi pavanoenda kumapractice paya vanosvika vondobatwa netukomana itoto vachiita tokuchinjanisa, ndo zvazoita kuti vadzingwe muchechi mavanga vari. So now vane a new church. Imagine. Vazotaurazve vakati kunyarara hakusi kupusa. Tatenda Christopher Tatalicious Karigambi, I'm coming after you. I am tired of your nonsense. Learn to have respect for other people's lives. Remember, uri asylum seeker yet breaking the law every chance you get. Manetizens munongomaziva imi vabva vangosvika vakati regai tikubate muromo amai bhanda. Brian aikwira vamwe varume ma-inmates asi kuzokwirwa chaiko chaiko akatozotangwa navabhanda. Ndo pane paini yake kuti iye anga aita gunvoster achikwira vamwe but akazowanawo mechi yake. Vabhanda vakati ndo vachatanga kumutimba kumasure. Vamwewo chihera vati nyaya yekumirizika pese pese inotukisa vari kumba. Handiti muri macelebrity uye magood looks aya anokonzeresa. Hezvo muchaguta naiye Gurundoro uyu atengwa naFeli, ndozviri kutaurwawo nevamwe. Vamwewo ndokuti imi whatever they think type of person yamuri kana isiriyo haingadyarike mamuri. If you know yourself, why are you responding? Ivo ndobva vati ndaneta naye Gurundoro weduwe, ndaneta haasi kuti siya pasi. Chera, you are not worth any drama. Don't respond. So many have tried to damage you zvichiramba. Siyanai nazvo. Tinongoti pamberi neamuliz chete chete. Don't respond to negativity, mama. We always love and support you. Don't be drained nezvinhu zvisina basa and don't get distracted. Keep focusing. Now we are patiently waiting for the ministering and the all-night prayer. Anofarisa zvinobohwa. I think ane problem yokusada kuona vanhu vari happily married. Chii chakadaro adi kuita zvechingochani zvake akontinue. Imi maibhanda shandisai mutemo. Denewai asi imi zivai chekushandisa mutemo uri kusaidi kwenyu. Zvimwe zvinozonyanya mukarega muswe uchireba zivai kuti mune vanakomana vacharoora. Imagine kumuri kwamakaroorera ichinzwa zvakadai. Handi vana vanotopinda busy konzi ko baba venyu ndeipi iyi. Sometimes zvimwe zvinongorwadza uchisvibisirwa mhuri yako. Gurundoro ibenzi but anozviitisa kupenga kwacho kwanyanya. Pinzai munhu mumuforo and let it be a lesson kune vachazoda kutaura kwavasina kuswera. So ndo maadvise apiwa maibhanda kukanzi veduwe imimi rambai muchiendera mberi neministry. Zvagurundoro siyanai nazvo. Munhu akatanga kare kuita zvenoise and atori against my happily married couples. So do leave your comments on what you think. My bhanda varambere vachiteverana Tatalicious kana kuti mushonga kutomuignore zvachose.